Chiripi yadepi? Unopona here? Ukaita mimba unoendepi? Mashoko ekupedzisira gogo amunawo ndeyekuti chii? Kupedzisira? Eh. Ah, ndashaya majuru. Akangoti fe ane kwanzira otoregedza. Majuru ane hwanzira? Anodzokera mukati. Ah. Kurura. Kurura. Ita. Ndisira ponde kuti. Ndokusira ponde. Ndoda kutokusira ponde izvozvi. Eh. Eh. Zvanaka zve. Eh. Achabhoki vatovhara. Ndazoseka chapa mandara. Ungagorova. Unoona mangani? Ah, ndirumwe. Unoona mangani ko muzukuru? Yavhurika futi. Musingwi, ndavhura musingwi kana. Ndavhura musingwi. Ndavhura musingwi. Iwe. Vai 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 kani. Ndatocontributa we. Zviri sei sei guys, amana kana achozvifambira zvangu uchitoti ah regai mbonoona hangu eh, vamanzvera kuti vari kuitei kumusoro kwavaenda uko ndimbotevera sezvo vabuda makuseni eh, nevamwe vatatinavo zvedu veukama hwedu ndidhirasira ndobva ati ah unoona vana gogo vari kudii vari kujuruja majuru apo ndikati majuru chaiwo here ndobva tadzoka wanike ah nana mbuya vangu vatoripo ipapo vekunoku kwadungu handiti ndizvo here mbuya ehe saka vari kujuruja majuru kune vavo vaive vanga vasinyamboona kuti juru rinojurujwa sei huyai ndikuratidzei handiti ka eh, totipinda asi ndikazoti mujuru mamupinda sei mapinda sei Ndanda zvokukotamira kuti tidzione nhonho. No no. Zvikugo. Eh, ndimi mune chikapu chenyu henyu. Asi imwi Ndichangosvikavo. muchangosvika. Ari kuratidza kuti ari kubuda. Mwene ndasigwa naye baba. O vakutangirai mwana wenyu uyu. Imi kwa. Ichi taendotsvaka mutsva. Touya pano. Eh, imi ndimi mandonatsa kuziva. Eh, zviri sei? Ah, zvakangonaka. Zvakangonaka. Kurova kudii? Saka ndodii ndino handirumwe here ndikagara pano ini? Nhasi ukarumwa unoita dava dava. Ndakakutakuridza mhere. Zvino ndodii? Ndichandigara nechepedyo. Gara. Wo, Eh. ndikangorumwa ndonoudza baba. Kuti ndarumisa Kuti nambuya ndimandirumbisa. Mbuya vaMonica ndirumisa. Ndambuya. Ndakapedzera kupona igore ripi gore? Kare, ah, kava karesa. 10 kana 12 kana 14. Aiwa. Eh, Nhamo ichingova muno muzvuru. zvokwadi. Saka tiudzei mbuya mai Monica. Ndiri kuona chipeiri chenyu chakutozara. Nochotendegwa here kubata chemumwewo munhu? Ah, zvakanakisa. Ah, anondiruma zve ndikazobata mukati. Ah, unoruma? Handiti? Ah, kuchakanyikwa. Indefunga kuti majuru anobatwa muna na December. Eh, ndo maanozo asi ah, December uyo anenge otoenda. Oh, kutoenda uku ane ari kumusoro. Ye zvino zvachiri kunetsa zvava kutsvaga sindo mazuva ototanga kuuya. Chindiudzai ichi chii chamuri kushandisa pakujurudza majuru enyu? Awa ndiwo anonzi mabhanana nekuti nhokwe hakuna mafaibha. Oh, munomati mabhanana fiber. Eh, nokuti nhokwe dzacho hakuchina ng'ombe dzakapedza. Nhokwe hadziiti muna December here? Ah, dzinenge dzisingachatobudisi majuru anenge ava madumbudzwa. Oh, saka dzino dzine simero munhuwi wadzinoda. Dzine munhuwi zve. Hai, Iwo majuru acho andikati ane munhuwi. eh, anotodawo kuti apa kana zvikadai zvodai. Apa muri kupurura kapo. Eh, Alright. kuchirumwa kwese kutsvuka kurumwa. Kurumwa tionei. Izora yarumwa pai. Ya marumwa izvozvi. Ah, Saka kare. Oh, oh. kurumwa kwese uku. Asi kudii? Eh. Chivavanhu Asi chipeiri chotozara kaisi. Ah, achichazari. Hamuchazadzi. Ah, zuva ra- Mauya nguvai? Nyaka ma 1 1 hama. Nacho haisati yanatsobuda. Oh. Eh, hai, haisati yanatsobuda. Saka motoziva zviru zvenyu kuti ah, mamwe ari kubuda zvekuwatu. Saka achiita kuti mamwe ambobuda ari maviri, mamwe ari 5, mamwe ari 10 chii? Mwepe kangoti fe ane kwanzira otoregedza. Majuru ane hwanzira? Anodzokera mukati. Ah. Oh. Eh, Kuita hwanzira chaiko? Ah, kutoregedza. Eh. Unoona ati pasiwara. Oh, majuru acho. Acharumi. Oh, achatorumi nyangwe munhu. Ah, munhu anoruma. Oh. Tikaenda kuti achatodi kana kubata. Hongo. Apa ko mbuya muri kubudisa akawandawo sei ipapo? Hapana. Maviri matatu. Wambojurudzwa ndowajurudzwa wose iwawa. Ko imi madii kutsvagawo musingwi wenyu? Ai, handigoni. Apa hapana here apa? Uyu hausi here? Mu hausi musingwi here? Apa. Ai. Mozviona sei nditsvagewo wangu ini? Ah, tinozviona kuti tine Ah, magange mukange here? Eh, Ko gange apa? mukange munogoruma manje. Ko izvi hazvisi handiwani apa? Ah, mujuru hazvisi. Mujuru. Eh, asi Apa hausi here? Uyu. tinoita ah, chimboita to asi hauzi. Ndodii izvi? Sorry, sorry, sorry. sorry. Hino manje ichi ichi chipadza ndechekuchera kwakudai. Eh, Ndakapa machera rimwe gore. uchijurudza. Inini ndikachera ndichiita sezvanditovharire. Wangu haubudi wani. Haubudi uyu. Waendepi? Watovharirwa. Ndindavhara here? Chipadza zvachavhara. Pana zviri kubuda wani. Aiwa, mubva nepikoze wanga inotenda kufa kwangu. Ndinondovhura sei? Saka apa munotora nguva yakadii? Uyu hausiwo here uyu? Tono kwaunoenda. Ndiwo. Ko vamwe vanoita zvekudira zvimvura Yei, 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 kuti zvidii? kuti zvinyorovere. Ndiwo. Kuda kuchengeta seshanga miri mira. Hausi. Hausi. Kana ndakagarira ndatovharira. Mai we. Vamwe vanoti hanzi ukagara kumusoro wavharira. Abodo. Nerusha hakanganise here majuru? Abodo. Zvokwadi. He? Aiwa, Saka- mubva nepiko. Ndabva kumba. Saka ipapa eh, toti madai munopedza munopedza mazuva mangani neiwaya majurai Ndichidii? muchirya. Handiryi. Ndeyekuti- Mangwana ndouraya ndobika ndoita zvezvinondenesa zvese zvinokuryisawo zvidyike ndotora chikapu changu nechipunhu changu cheutsanana chiteka ndichiisa ndichiisa ndotengesera munhu. Omo ndeyekutengesa. Mbuya Monica makangwarira ngwarira upenyu shuwa. Dei manditsvagira umwe. Chiripi radepi? Unopona here iwe? Ukaita mimba unoendepi? Iwe, iwe. Wariona here juru racho? Iri rapa iri. Ndoritora sei? Tora bata sure. Wanga wabata here? Aya ndofunga ndariguma nemistake. Bata sure kwaro. Oh, ndoryeini. Ah, ah. Oh, ringarirumeka. Harirumi. Oh. Ah, mbuya Monica ndambokudzai ndicharumwa panenyi. Iwe unganogara kuti mwena kwafobo. Apa here apa kusiko zvapa. Mumwe wacho waendepi? Rabva kuno uko. Nderenyu. Saka unoti musiketi kuda mamwe atopinda zve. Abodo. Ah. Abvepi? Ipo pano ipapa rauya sei? Kana rikakumira mura mungoma. Wakakumba uko. Eh, Unovhinyuka. Maakukanga. Oshaya kuti ndarumwa nei? Ko pamwe mbuya Monica chimbonditsvagirai panapa churu. Mumbotipa example kuti muno kana kuti mufananidzo kuti munowana sei mwena. Oda kudhurirwa here? Eh, ndidhure asi ndofunga zvekuzojurudza handizogoni. Saka apa pandiona sekuti pane zvimwe zvandavona. Mai yangu vagudo. Muchinditsvagira mwena. Ndaona izvi. Mafaibha aya munozoita sei kucheka cheka kuti adai Cheka tsemura nebanga tsemura. kumagadzira nebanga Ehe. kuti anatsorurama. Aite straight apinda ari straight. Ya. Mukandidzurira wangu inini ka mochindiratidzawo. Uita semusingu wani. Iyo pakadero zvinobveta saizvozvo here? Eh, Hazvidaro ndikapaona kuti ndiwo sakutaridza kuti apa ndipo chaipo. matova expert. Degree. Wo degree. Churu chacho zvichopera zvemuchisakura. Ati ah kupedza majuri. Eh. Unenge ungetara tingopesana nazvo. Oh. Zvakada kuita sepapa apa handiti unoona zvakaita zvimwe namwe. Chimwena zvaka. Oh apa. Zvakawanda wanda zve. Eh, Ndingangochiteverera chezvi. Tinogona kuzondo. uyo uyo wabuda uyu. Tinozonobuda mwana mwena wacho chaiwo unozoti chijurudza wotojurudza kusvika paunobva kuti nda. Uyo mukuru. Eh. Pazobudi nyokwa here? Ndichindigadzirirai wangu. Banga racho riripi? Eh. Ati vanga tasiya kumba tinobva Saka madii apa? tabva tamagadzira kumba. Saka modii? Tongodai zvedu. Neruoko. Umwe. Zvatoita izvo. Anoda rakareba. Hapana nga achida kuti zviruramise zvisazviti fondo fondo. Kufonyoka. Akazofonyoka fonyoka achapindi mumwena. Saka todi togara ipapa tione. Haiwa, ino uchajurudzwa nani zvaadero kuita hake zvaanonzwa kuda. Dera buda Hapana wani. Dera buda rimwe wainatsoona kuti ndiwo mwena yemajuru. Saka usiwo. Andiwo. Kwapa wani pakata kututubira. Ndiwo asi kuti hapana kana. Manzwei? Kuendeza. Wendedza ndochi musingwi here? Chizve. Kunoenda runokwe. Saka apa ari ku- ari kuprepare Ari kure. Kuzama. Pisa. Oh, kutotiza kwaaita. Akutouya kumusoro ari kure. Mhepo ikatopinda muchaona wobuda. Akada kutanga kubudisa chimandisasa 1. Wozvimandisana ndozvitukutukutuku. Ya, zvimagadhi zviya. Wozoona. Ko mukachera apa panoita sei apa? Apa apabvuki apa. Hapabvuki. Ah, pakadai hapabvuki nekuti panenge pakato ah. Ah, mandisasa iyo. Mandisasa yabuda iyo. Chaona. Chiibete. Icho chibhurungwa icho. Ndo chijuru chazvo chi. Izvi. Apa papa. Asi ipapa pano mwena mwena wakatona kauya. Iwoyo tatosiya. Tatosiya zvo. Saka zvino zvoitwa sei? Hapana. Haabvi uko achindobatikira uko here? Ndigadziro rangu. Ah, anyway. Zvokwadi bodo. Gadzira gesi. Ndakambomaijuruja ka 1 ka muna 2004 ndikarumwa zvandaitwa ipapa ndachifunga zvakatopera. Mungu hausi kuenda wani kumberi mugogo. Hausi kuenda zvo. Asi ndatombokuindisira. Unenge wato. Wavhara. Hai. Mwena zvinhu mwena zvinonetsa ukana usadza chikapu. Hazvisati zvada kudziuka. Panapa pandandatowana pane wanga watoita zve. Apa. Zvakanaka. Ona Apa. Zvakati sezvizvo wototi apa ndo pane mwena apa. Haisati zvanyatsa kuita nhonho chaidzo chaidzo. Hai. Saka todzoka here papa kana zvatovhara? Ah, kundojuruja. Ah, mvura yakati ikafonera ve. Hatipedzi. Hatipedzi. Ane azara. Hai. Asati ada. Ngozama futi chimboisai nhoko futi apa. Ndopapi Ini kozvi? yangu apa. Ndopapi apa? Yangu ndikuikoniwe ini. Asaka kuvu zvinhu vanhu munomajuruja matambura zvemi. Ah, izvi. Kwana munhu wototi. Mari yakatotonditenzo bvutseke. Ndisaka kunyorova uko. Ari aripo ndakudza kuti arimo. Ehe. Saka mukaisa tu hakuna here zvimwe zvinhu zvekuti akwire kumusoro? Hakuna. Kana Coca-Cola kana chii? Hakuna. Ko chigubhu chamama makaisa apa ndeche ndechomwa mvura. Ndaya nemvura yangu. Saka pari kuramba ari kuramba achidzira. Apiswa chii? Zvino kana apa papanyamuna kusungirwa here mumwanjini? Watonama. Oh, saka chiite sei? Hapachina totonomba. Oh, chibhozamai futi. Ndokubvisei pamwene wenyu kemi. Oh, utonama uya uone. Uya uone utonama iwe. Matomona. Ee, uyu. Kutonama. Uyu. Sada chazofara chitora zvinhu zvana. Izvo zvitukutuku. Tukuka vedu. Tavharira bhizinesi rambuya ndafila bhedhi. Ah, kana. Akuya vavona vakutoenda matogo navo. Chibhaketi ichochi ichi chimunoita mari manje nacho. Yuwi, chazadzwa nani kwa mwana wa mwana. Hazvichabhoki chatovhara. Oh. Chazaseka chapa mandala. Ungagorova. Unoona mangani? Ah, ndirumwe. Unoona mangani kwa muzukuru? Yavhurika futi. Musingwi, ndavhura musingwi kana. Ndavhura musingwi. Ndavhura musingwi. Iwe. Vai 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 kani. Ndatocontributawo ipapa. Unorwa neshamu. Anorwa neshamu. Ah, ndauraya. Oh. Saka inozobvuma here kuti mamwe auye aone akafa kudai? Aiwa anongobuda. Iyo kwatobuda mai mateso yapana. Yes. Pabuda. Pane kuendesa pakanaka. Ndambowedzerawo. Chacha kuda kutonduma. Nganditsveke. Futi. Ah, uchade kuenda. Atonake. Une direction here? Ko sei? Kune imwe nhoko igogo Iripi? kundipinzeka. Una uyu kuendesa. Wapinda. Wendedza. Vamwe vamboshaya kujuru. Oh, koko sei? Saka ini ndakaga ah, zvangu hazvichapinde sei? Ko ndikaenda nesure uku kunobuda? Ah, sure kwakadero ko kunobuda. Saka pamusingu wabva ka ndikuda kugadzirwa yangu nhokwe. Gadzira. Vaona magadziriro vanga vachiita. Kudai. Ah, ndozvaita ani izvozvo? Madai nechipanga nechiyekera. Nechimuti izvi. Nechimuti. Kusanyanya kuita zvitete izvi. Zvitete zvodi zvovhunika. Zvinovhunika. Ah, Ah, zvangu zvikubuda zvizvitoko. Saka ndoita sei zvibude zvakareba? Ndotangira mberi. Taso. Taso. Ora ndamboita here? Ndipere ndifunge ndaita here? Zvikokoko. Iro ndo rakatoreba. Zvatobudazve. Izvo. Zvandiri kungokoniwa zvinhu zvitukutuku zvakadai. Oh, ndodzoka pamusimbi wangu. Hanzi Purura. Hakana, ndamborumwa ini. Wangoti purure che. Ungoti purure. Haumborumwi. Haurumwi. Fast. Eh, ungeta fast ngodai hayi. Ah. Ah, ah, ah. Nonga zadzega bai here mwana mwana. Maiwe maiwe maiwe. Hama mwadonhera pasi. Rimwe richiripo. Ndakudzoka futi. Mbondipa vangu pago. Musindo. Ha, kana kambani yangu inobhuroka yemajurini. Ndobudirira sei ipapa? Ndakuda kubudisa guys. Oh my god. Mbuya Monica I checked it. Oh my god. Icheka kuti oh my god. Muchiteedzere ka muchiti oh my Uyu achipikichawo. ndimboitei oh my god tichamusati ka majuri edu. Ah, atowirira achabata. Wo. Chichange maiti oh my god. God. Ooh, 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 ooh. Chikoti purure. Hazvina munhu anosha. Aiwa, ungoti purure. Ai, what way? Iti purure. Ungopurura ngo anodonhera mumagaba. Ei. Ah! Aiwa. Ye maiwe. Veduwe, kutya. Ah, ndarumwa ini. Papa pachena chaipapa. Awa haarumi awa. Asi ari mazikuru aya. Mazikuru awa. Hoda. Mazikuru anoruma. Ugoti kana Oh, hone. Iwe wakuvhara hone wane madhaga. Eh, ah, inowana madhaga. Zvona. Wambobudisa hako. Eh, saka moda kuti chii kune ava vechidoko? Moya muchijuku zvapa. Ui, apa takuita musingi wekupedzisira. Muchitiudza kuti ndatozokanganwa kuti kuno kwatiri kunombonzi kuchii zita rako chimbotiudzai. Kune kudai kune. Ehe. Muna matiri kuno. Rinonzi toda brand kana vidiko. Ah, kwenyimi kwamunobva imimi mbuya Oh, Monica. inonzi kwawafaoro. Papanganai. Kwawafarowa nonyama izvi bebe? Asi zveuyu ewe ndiwo newspaper ka. Eh. Neuyu kanzela. Oh, ndokwenyimi. Sabhuku. Ndosabhuku wenyu. Ah, zvinofadza. Asi tiri kuchinzi kwawafarowa tete tiri madungu. Ndidungu. Tidungu handiti. Wafaoro wacho uri museri ko. Hongo. Zvakanaka. Padungu ndo pacho chikoro chiri pari pedo pedo pano paekera pa. Chiri pazasi apo chepadungu primary. Right. Munoda kungoti chii kuna mwana uri kukuona izvozvi izvi kuti mashoko amuda kungovaudza nepamusoro pemajuru enyu amuri kujuruja zvenyu pano. Mm. Vati chii pamusoro kukurudzira kunyanya kuti ndafarira idea yekuti munoti ini handingangoshayiwo chekuita sei chekuti ndiwane kana mari yechigayo yangu ndinojuruja majuru angu ini ndiamoni Kuba. Handidi kukumbira asi unongoshandisawo simba. Ndikauya kuchuru Mwari unongondipawo maviri ndototengesa ndowana mari yangu yechigayo. ehe Kana kundomwa Kana doro. kundomwa ponde momwa ponde ndomwa. Vanhu vasingazivi mbuya Monica, mbuya Monica vanotsika majaivhi vakadai chimborovese mpo. Vamborova ponde yavo. Muvanonakidza mani mbuya Monica. Mangwana dee kwauya ndopaunondivona. Mangwana ndiye ndadzokera. Wadzokera. Unondisiira ndisiira ponde kuti. Ndokusiira ponde. Ndoda kutokusiira ponde izvozvi. Eya. Eh. Zvanaka zve. He? Ndinangoti je. Eh. Je. Ehe. Siki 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 siki. Oraiti. Mwana uyu. Iko zvino zvitoda kuchinda manje. Ah, Saka ti izvizvika eh, mashoko enyu ese amataura ndamanzwa. Muno ndafara zvingamboiti kukuonai moziva. Eh. Ainda Ndafarisisa. wandakangamwa kusimba kwawaita asi zvazondisharo nokuseka ndikati ndiwe. Mati wanyanya kuita se mati ndanyanya kudii kuita zigundu. Paunza. Makandiona ndiri chimwana chitoko. Wanga uchibuda ukasiya. Eh. Wanga wakura hako asi kwete zvawaita izvi. Izvo zvinangova Wanga zingungungu. vazungungungu. Oraiti. Saka gogo ini ava ko ava ndekwana ava. Ava ndivo kwabaungu kwazengeya. Kwazengeya? Pachikoro pazasi pechikoro. Oh. Pamwe tiri pachibhiriji ichi. Eh. Padzimba dziri papadzi. Ndo kwazengeya ikoko. Ini dzangu idzo dziri pamhiri. Uko imi ndimunadzo ava ndasingavazivi ava. Ai kwangu noziva. Yawo raita aiwa zvina kushata. Saka mashoko ekupedzisira gogo mashoko ekupedzisira gogo amunawo ndeyekuti chii? Kupedzisira. Eh. Ah, ndashaya majuru. Nyanya kuita rusha, chaita rusha. Aiwa kana. Ndashaya majuru vanobuda rimwe rimwe haro ndozvohwisisika. Oraiti saka regai ndingoti ndo zvese zvandanga ndauya nazvo mukati mevhidhiyo ino. Ino munomwa ponde here mbuya? Ndinomwa. Ah, ndoti muponde ah, ponde. Zvanaka. Mumajuru, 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 mumajuru. Zvakanaka. Eh, chimbotanga. Zvimwe gadzirise. Eh. Eh, chimbojaivhira. Ndakajaivha Mumajuru. zvekindi. Aiwa, tichiita zve, tichiita. Eh. Ah, tovonana vedu ve. Mwana wedu. Eh, saka ndichakubatai zvakare pachikamu chinotevera. Chitowana henyu madzokero kumba. Ino tichagodizve. Eh, waita hako mwana wangu. Waita hako Muona mwana wangu. masvikire. Zidanda iri ndorabuda neakawanda. Achitora iri. Ndokangirawo mudhara wangu. Eh, eh, mandinyadza. Ndokangirawo mudhara wangu. Mandinyadza maiwe. Maiwe. Vozotenda munango wavharwa musinginda ndindavharisa ndingazongoinda here ndisina kuekera Waita mwana wangu. Waita aiwa. ndavharisa misingi zvakanaka Yaramba yakamakika sebhora. Kutu. Eh, Ndinokutenda. Akuisa muchikwama manje. muchikwama Chokusona. wosungirira Wachiona. tototenda kuti taonana pamajuru pano maizoimwirepi ponde yangu Waiwana kupikwa. maiimwirepi Dambudziko rosa. Chero tawana ponde yamangwana. yamangwana Makasire ndochakumuka ndichibvuwa. Kutaridza kuti mbudu makanuna. horaiti tisakuinda isu Zvakanaka. horaiti Zvakanaka.